Ataki. So DJ. Ataki. Are you ready for the dancer? Are you ready? Okay. So because of them, pick up, get your up, do you get that? Pick up. Put it one more time, selector. Are you ready for the dancer? Oh yeah. Where is the ball? Ataki. Where is he? Ataki. Where is he? Olani. Where's the Murigore? Digo muleta kuti zviitikaniri. Andina nguva ndiri pano. Ende handidi kuita zvezvemukonyo. Handidi kufonyera break dzenyu kuti fonyo. Handisi munhu wekuti hanzi kwaenda kana mukadzi ndochaya bonyo. Waziwa? What is his thought? DJ, drop it! Are you ready for the dancer? Handisi panapa handidi. Hanzi? Komana wacho makaramo muziva. Ende ngoma dzake makaramo muziva. Ende chichimo chamoda kuziva. Atemo mune mamono muziva. Vamwe voti hanzi atibomuziva. Vamwe voti atibomuziva. Yeah, big up Jeff Martin, big up the song Chamber Bay with no message. Are you ready for the dancer? What is the trouble over there, Daddy? Teach him about my daddy. Daddy Chi, I see. So because of them, pick up. Get up, pick up. Where is it? What did I do? That's this is what is upon on it. The best surprise can answer. Where's your? Ataki. Everybody. Ataki. You pick up step, master. Are you ready? So because of them, pick up. Get it up and take it, pick up. No, get that, pick up. Get it up and take it, pick up. No, wonderful. Dino takane kusimbisa mayusi. Digo manoita nikorita puti vachenyuza kujiseko mayuri pati manadanda kuta kumeka. Oyo, that's timpanisha hii. Where is it? What's it? Ataki. Shabaiti maenda kunyika sekunde kazi. Yeah. Toka. Yeah. Where's it? Panajinu wanichanda kudzai nasa nini? Panajinu wanichanda kudzai nasi. Ndinongora dzauma trukola zangu DJ chimboti pro zvarukuridza ipapo.
ipapo security. What is the attack you again? 2020 production. 2020 release of my daddy. What is the message? So, attack. So, attack. So, Jamaiti mayenda kunyika sekuze nasi kutokerei. Ende kunyika sanja sekuze koko mamuyane. Jamaiti mayenda kunyika sekuze nasi kutokerei. Ende kunyika sanja sekuze koko mamuyane. Masako aku ya kutanga. Akuva kuna sekuru kananga. Indikana maku muda mudanga. Ekuna maku muda mudanga. Kuitina paya kuna soka muda. Are you ready for the answer? Yes, what are you going? Champion, tikara utikara mutefi simu za Mungu munenga. Kana uchiza mtuna kana mutefi. Show me signal. Ataki, what is the answer? Ataki. Ataki. Ati. Shamaiti mayenda kunyika sekuze nasi kutokerei. Ende kunyika sanja sekuze kama mahuyanei. Shamaiti mayenda kunyika sekuze nasi kutokerei. Ende kunyika sanja sekuze kama mahuyanei. Masoko afu ya mutanga. Akuka kuna sekuru kananga. Indikana maku muda mudanga. Ekuna maku muda mudanga matunga. Kuitira paya pamuno soka muno wana mudanga masina kubuka. What is she moving there, boys? So, I would have who says a Fego. I would have who says a Fego. I would have who says a Fego. Boys, hold on, put it ready. That doesn't never surprise and not one trip on album. Don't know Doka Capella, DJ Mirogadoro. Saka Agudagu says a Fego. Agudagu says a Tefu. Agudagu says a no mixi. And it is a mafanisi that in English. And this is one of Nika and Nega to an Ejengisi. Zanibata and it is a mafanisi can teach a way to Sulan and Pinches. Kanandikazara kumba mama wanatete mwanangu chingono tema mapinjizi in the kashika mutefi ndo gona utoa tenga machipisi. So my DJ next team. Hey. Where is the Murigo? Show me signal for the Murigo. Attack. Anzi. Show. Attack. Anzi. Be a king of the dance, Sina Ramunati. I can't go in the water of Pisa Mamango with the king example. I be a king of the dance, Sina Ramunati. I can't go in the water of Pisa Mamango with so, Tanga is the end is petty, Gojiko, Jaita, the Bamu Mudirek, and who's a Kojiko Mara weekend. We are young in the book in Amtek, and I don't go Madoda Putin Mupeke. Alijiri kweze kinegende makadu za kujingomara kuchikeke shamaje maji biko kwa yano pati nina keta doda buora zadi digital data kwa kete kwa budi na tichi basi Murigo andisi zanasi data dispano asiri pano majirani ni mkonyo asa andisi kujiwaza ndamuta konyo watichi. Next year, DJ Oka. Attack! So, I never want to go zero. I said, what is zero? Surprise you. Auntie. So, it's very poison. It's very. Auntie. So, Manabuda Musoti. On my way. Manabuda Musoti. On my way. Tatamu, Suga, Purupani Party, Fego Fire and the Perepenti, and the Muda Kuita Mugatenti, come on, Kuku, our door, Tamakuita Mugapu, come and see the Fego Fire, good and very good. Let's keep Parisi. Let's shoot Parisi. Yeah.
yeah. Boys, what did you? Yeah. Boys, Anzi, Olani. Boys, munozere kuti pane ngoma imwe muri kuziva asi musingariziva. Anditi chino wana di. Pane ngoma rinonzi Kamuroi. Ndakakaona dhipa zinanonoka kubva kuPower. Inotambika nini? So DJ next. Dipe Kamuroi ridima. Takanofamba ikoko tikaenda chakaenda. Olani. Tukuda kakapela nini? Takuita kakapela. Iri namba rinonzi Kamuroi. Ndakakaona dhipa zinanonoka kubva kuPower. So Kamuroi. Kakaronza zino kakamira pasi pemuti kakashama. So Kamuroi. Ndakakaona dhipa zinanonoka kubva kuPower. So Kamuroi. Kakaronza zino kakamira pasi pemuti kakashama. So Kamuroi. Kakadiita tiki kusvika paketi repateni pamuka. Andairota zvinotisa. Watichi. Kune marasa here. Hold on. Handisi pano. Kana kuine marasa nimosimudzai maoko mudenga ndite zvandoda kuti ndobva ndafamba. Handisi pano. Adini. Kune marasa kana uchiziva kuti unongobhema uchamba ndinosimudza ruoko mudenga. Kana wakambotanga navone vanobhema chamba. Adini. Ukondisiwa ruoko mudenga. Handisi pano. Ndine kwandiri kuenda ndakamirirwa ndezvebasa. Adini. Saka tobva tati chamba chamandevele chandituma kuti ndiite chandipa hoshi kumapepa akanaka asi chanditasisa kudya sadza. Saka chamba chamandevele chandituma kuti ndiite